Vana ava chokwadi chi varimo havana kupfeka. Vari mazvo. Wava nemadedza chi? Waive usiku here uko? Masters. Atobisa hembe masikati iwai. Hey, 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 hey. Vadededza vanhu, vadededza chii? Vadededza vanhu. Vanhu vanoungana paya paya. Nasabhuku. Vatokudedza paya paya. Sabhuku anga ari kunze akazokwanisa kurwisa vanhu. Mabatiro atakavaita. Hamuna kuzotaura kuti chikoshi chamai chamuri kuita nemukadzi wangu. Ah, mambo utaura chokwadi. Panguva iyoyo ka. Ayo, ayo, usadambure mapa makumbo sehwiza ka. Ndakandatoona hasha dzakawandisa. Ichokwadi, Mwari ngawandibatsire. Dzikisai zvenyu ruoko rwenyu pasi. VaMandishona Sebastian ndokumbira kusimudza ruoko rwenyu rwerudyi. Zvandichatara pamberi pedare. Ndichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Chokwadi. Mwari ngawandibatsire. Mwari ngawandibatsire. Dzikisai zvenyu ruoko rwenyu pasi. Eh, VaHoward Lopolo vakawisa makawisa nyaya yenyu mudare rino raMambo Nyandoro pamusoro pekuti mudzimai wenyu e, akabatwa aina VaMandishona Sebastian. Saka tinokumbira kuti mutitsanangurire zvizere zvakaitika e, musawane zvamunosiya zvinokupai humbo zvinobatsiridza dare rino kuti nyaya yenyu iwane kutaurika e, zvizere. Saka tokumbira kuti mukutaura kwamuchaita taurai musawane zvimwe zvamunosiya. Saka tanga here kutaura? Ndakaita ine vari zuva resvondo. Madam wangu paenda kuchechi. Amai. Vaenda kuchechi. Saka vaenda kuchechi vakanononoka kuchechi. Ndopandakati ah, osvika this time vasati vaita sei? Vasati vadzoka. Ah, Ndandiita sei? Ndanditeere. Saka pandakanoteera paya paya ndopandakabva ndadhumana naye. Mukadzi wenyu anonzi ani zita rake rizere? Melody Mandizadzi. Melody ani? Mandizadzi. Eh, taurai. Saka pandakanoteera paya paya ndopandakanosangana nechi neunozukuru wangu paya paya. Ah, ko sekuru Ambuya vasati vadzokere pachechi. Ndakati ah vasati vadzoka ndikaronera sei varikutoteera. Zvikanzi ah ko vachiri kupingwa mwa vari sei vadzoka wani. Ndikati ah tiri pakati pekuti vanenge vatoti ah ko zvenenge bhutsu yavo iyi yadzoka wani. Iyi bhutsu yavo ke. Muchireva chii kana muchiti bhutsu? Bhutsu. Vakasiya bhutsu here mupapa roti? Ah, Makaona pavakafamba navo. Pavakafamba navo pavakatsika. Ndopatakazoona mai pavakatsika. Tazoona futi yani. Yaava. Pavakatsika futi. Takati ah Ko bhutsu idzi dzafamba sei idzi? Dzatiita sei? Tidzitrace. Ndopatakandotracer paya paya. Hatambotenda tenda pataifungidzira pacho patapashaya. Ndopatakaona imbwa iri pachi iri paroad. Ah, ko iyi imbwa ndiyavo kai? Imbwa ndiya ndiya. Ndiya ndiya. Ah, munhu ari padhuze dhuze ka. Taanudza tiende chi tiende kumba kwatinowabvunza kuti varipi. Patara sei patasvika mumba kuya. Vati ah ko nhai ambuya vatombodzo yaripo. Vaitema madzimai wavo. Zvikanzi ah wadiko neusiku noti ah hapana gogo. Ko sekuru vari kupi? Zvikanzi ah sekuru vaenda kwasikwa kubhora. Ndikati ah oh alright. Saka ita sei takuenda. Zvikanzi, "Ah, kwakanaka here? Ndikati aiwa bhoo, takuenda. Patasimuka paya paya. Patakakutresa chi tsoka dziya dziya, takatokudzitresa. Patasvika pane imwe imba inga iri kudongo apagare vanhu. Asi maold mission. Ndipo takati kuti zii. Maold chi? Maold kamu mission aya vanyowani vaya vaya. Ehe. Muzukuru, vanhu vaya vari chii? Vari umu. Vana ndovhura door. Vana ava chokwadi chii? Vari havana kupfeka. Vari mazvo. Wava nemadhodha chii? Waive usiku here uko? Masters. Atobisa hembe masikati iwai. Hey, hey. Hey, hey. Tikatadedza vanhu, tatededza chii? Vatedza vanhu. Vanhu vaungana paya paya. Na sabhuku. Vatodedza paya paya. Sabhuku anga ari kunze akazokwanisa kurwisa vanhu. Timabatira takavaisa. Hamuna kuzotaura kuti chikoshi chamai chamuri kuita nemukadzi wangu. Ah, mambo utaura chokwadi. Panguva iyoyo ka. Ayo, ayo, usadambure mama makumbo sehwiza ka. Ndakandatoona hasha dzakawandisa. Zvakanaka ita vataura. Sekuru ngavataura. Nyaya munoziva here sekuru taura nemunhu? Tsanangurai pamunoziva. Chokwadi. Taurisai. Ndakabva kumba. Ndakabva kumba kwangu. Kubva ndateera kumaosekwa. Pandasosangana naadzimai vake. Kubva tadzoka. Patasvikopinda patakapinda pachona paari kutaura ipapo. Naadzimai makarangana kusangana kana makangosangana muroti? Ah, tanga takatorangana. Maizivana? Eh. Makambe makasangana kokutanga. Makambe makasangana kare. Eh. Mama nenge vakaita sei muchiita zvinhu izvi? Mwedzi. Zvakambotanga sei nhai baba kuti muzo rinoidarika toda kuziva kuti imimi chakatanga kuti muzo mamusingazivi here kuti mudzimai wava ndozviziva maizviziva kupfungwa yekuti imi muzotanga kutaura nemudzimai munhu aiwa vabvunzei zvakaita musavaomesei zvakanyatsotanga sei nhai baba Ini kutanga kwazvo chaizvo chaizvo adzimai vake vainditi izvo inini murume wangu inini mumba ahana moto. Taurai. Takateerera. Achiti handina moto ndakati aiwa munogadzirisa. Isu toda kuzosvika pakuzonovharirana mumba apa. Saka titsanangurire pese apa tivabate. Vatopedza baba ava. Toda kuti vanhu vadzidze vanzwe. Saka tsanangura henyu. Awa tsanangura pekuti baba havana moto. Muchibva maita sei? Ndakati aiwa munogadzirisana. Moto ndinawo. Unondiringi remoto. Hatipedza yapa. Baba vatopedza muda kuonezerei. Tsanangura henyu kuti imimi manzi baba havana moto makasvika sei pakubatwa? Kubatwa apa? Aiwa, mavata havana moto kusvika pakubvisana nhumba. Makafamba sei? Mavati moto, makati mogadzirisana, ivo ndobva vati chii? Akati anongorara akatarisa pasi. Akati aiwa, gadzirisanai. Ndione kuti adzoka futi umwe musi futi ari kutaura kudaro. Ndakati aiwa, munofanira kugadzirisana. Hamusati masvika patiri kuda kuti musvike pakufa. Makazoita sei kuti imi ba makangopfugura munhu hembe here muchii chakaitika? Aiwa. Saka titsanangurire kubva ipapo. Batabva kumausiku. Bandatomuti aiwa hatipinde yako. Aiwa, makanga mawirirana. Tanzwa pekuti ava vakauya kwamuri. Takatenge takatowirirana. Inzwai baba. Ava vakauya kwamuri vachiti kumba kwavo kune dambudziko. Imi ndobva matsvaga mazano ekuti dambudziko iri ringagadzirike sei, handiti ka? Zvapamakatangirawo imimiwo pekuzoti imimi muzoda kutsvaga kuti mungabatsire sei padambudziko iri, ndopatoda kunzwa ipapo zvizere. Musapasvetuke, nyatsopataure henyu, musamhanye, nyatsopataure zvakafamba sa zvakadai zvakadai zvakadai, nekuti rine ridare rinoda kunzwa mafambiro akaita dare. Kusvika pakuti imi mune moto sakapanzwa matanga pa. Aiwa muri mudare ka makadaro makutozvidza dare. Nekuti izveni ndongoti izveni ipapo ndopandakabvumira wema. Papi? Nekuti izveni vakangoti tasangana kumahoseko. Makarara mese naukangana. Makarara kangana maya. Kafo. Saka makarara nawo kafo musomo makamborara mashure. Kubva pamakaudzwa kuti moto makamborara nawo musoro kusaka. Uyu zuva razokubatai makambomarira namai kangana kumashure kusvika zvakazokubatai. Kaga kanga kake chifo. Musi wekutanga vakanditi izvo nhasi murume wangu haapo. Aiwa, handina kundorara kumba kwavo. Takasangana futi pasango. Ah, mudhara muri kutamba nyaya. Manzi imwi kumba hakuna moto munogadzirisana. Baba tinogadzirisana zvakare. Handiti? Ndobva mazonzi chii? Kuti muzosvika pakuzoti ah shamwari nhasi kumba hakuna baba. Mama mbovati chiya. Inini. Uyezve anga amboti chii mukadzi? Mukadzi akati ndane nguva. Tonyanya tinoda idzodzo. Fambai pakadaro. Ndane nguva ndisingawane murume. Akati ah munodii kugadzirisana. Ndakanzi a kwema hamuzi murume here? Makuuya manje. Ndo chokwadi chatinoda pamberi pedare rekusunungurai makataura. Kwema hamuzi murume here? Ndakati a ndakamborara. Ndakati a izvi zvinotyisa. Kusvikira akaramba achingotaura kudaro ndakazoti a kondosiya here? Dzawira mukwana. Dzawira mukwana. Vaika kuseka munotenderwa asi haikone kuramba muchingoseka. Aya baba ava vanogona kunge vachinyeba. Andika saka kuti mudzimai vauye apa atsanangure zvakaitika. Saka Shamwari, mudzimai ngaauya. Vadedzi panze. Anonzani? Anonzani? Mudzimai wenyu wamakabatwa naye panzani? Ah, changamire. Havatozive kana zita remukadzi wacho. Vanokuziva isura yamukira mugombe. Abuda panze, tata tsanangurire. Changamire. Pamaisangana nemunhu maimbozvidzivirira we. Inini? Eh. Maidzivirira. Maidzivirira sei? Maidzivirira sei? Vaipfeka kamakondo. Usavataurire vataurire. Pana kondo. Sei bhegi renyu kumashure? Imi ndimi munoitwa Melody Mandizadza handiti? Tinokumbira kusimudza ruoko rwenyu rwerudyi. Ndichateedzera mashoko andichange ndichitaura. Zvandichataura pamberi pedare. Zvandichataura pamberi pedare. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Ichokwadi. Mwari ngavandibatsire. Mwari ngavandibatsire. Dzikisai henyu ruoko pasi. Amai chamadeedzerwa nedare toda kuti tinzwe mashoko enyu kuti imimi kuti muzotanga kufambidzana nababa ava zvakafamba sei. Mungaite semavajambira. Pane vamunoziva here apa? Pavaviri. Pavarume vaviri ava. Vamugere pakati pavo pane vamunoziva here apa? Hongu. Munoziva ani? Ava ndo murume wangu. Munoziva uyo ari murume wenyu? Eh. Eh. Ava ndisekuru. Vanonzi Sebastian. Right. Munogara nani apa? Murume wenyu here uyu vanhu vasekuru? Ndogara nemurume wangu. Right. Ko mungakwanisa here kutsanangurira dare? Kana kuti munobvuma here mhaka yamuri kupiwa nemurume wenyu kuzi makakubata imina apa? Hongu. Tsanangurire zvakaitika. Zvakaitika ndezvekuti sekuru ava vakandipfimba vachiti zvoni ndokuda ndinokubatsira nemari. Ndomapfimbiro akaita sei avakandiita. Saka vandipfimba vachidaro ndobva ndaenda inini kuchechi. Ndaenda kuchechi ava ndobva vanyepera mukadzi wavo kuti ndikuenda kumauseko kunoona chii kunoona bhora. Inini handi Mirai, pamakapfimbwa nemari makavabvuma. Pamakapfimbwa. Ah, ndakatomboita nguva Aiwa, ndati ndichivaramba. ndati makabvuma here pamakapfimbwa. Hongu, asi ndakamboita nguva ndichiita se ndichivaramba. Eh, kamusikana hadi hati mungu zoendezonyama musataura musina kufukwa sungukai Handei. Then ndavadaro ndaenda kuchechi. Ava ndobva vanditeera. Ndobva zvandizoni ndoda chi ndokutengera drink. Ndobva vatotenga drink riya riya. Ndobva tatoenda. Ndobva ndakutodzokera inini kumba ndatoti aregedza ndichienda kupi kumba. Ah, ndopavakanditeera vakanditi handei apa. Zvakaitika rini izvi? Zvakaitika musi wa 26 April. Ndomusi wamaka Ndomusi ndomusi wacho here? wandabatwa. Ndopamatanga kusangana nababa apa. Ndomusi wandabatwa nemurume Eh, wangu. ndiri kuti imimi ndomusi wamatanga kusangana nababa apa vakuteerai kuchechirisana. Kwete. Saka muri kujamba. Taurai kumashure. taurai musi wamakatanga Taurai kumashure. Musi wamavabvuma kuti vanokupai mari. Apa isusu kudanana kwataita taita nemwedzi. Taurai zvakaitika kubva pamatanga kudanana. Eh, ndozvandiri kutaura kuti zvoni vakanditi zvoni ndokupai mari handiti ndokubatsirai nemari nekuti murume wako aita sei haashandi saka ndokubatsira nechi Nemari. nemari ndopota ndichikupa mari ndo pakatangira nzvimbo ipapo. Kubva maita sei? Mamapiwa mari. Mari yacho yavaindipa vaindipa madhora dhora. Toda ku Eh, kodhora hatsi mari here? Mari. Kodhora hatsi mari. Eh? Dhora harikwire bhazi. Dhora harikwire bhazi here? Right. Mapiwa madhora dhora. Toda kunzwa pekusangana patone nyoda. Pakusangana kwenyu nababa ava. Because makazobatwa masangano. Sada munzwa kumashure kwetu kwamaisangana makasvika chakada kuti muzosangana chii? Ivo vaiti zvoni vakandipa mari vaindifudza kunge mukadzi wavo. Vakupai dhola Eh. vokuteerera kunge mukadzi wavo. Eh. Vobva vaita sei? Vobva vanhingirika pamba pataigara pamba pacho ivo pavaitirwa zvinhu zvacho ipapo ivo ndovakatoenda vachinotarisa pamba pacho ipapo. Mapiwa dhola abva akufudzai. Tichaona pakusvika pakurara apa. Akakufudzai akakuitai sei? Pekutanga tanga zvaita pekutanga kuti murare mese. Amai makawatira kangani nababa? Kafo. Papi makatanga makatanga sei? Musi wokutanga kuti one. Vakandipa mari. Eh. Handiti vandipa mari vatarira chese. Handiti. Makarara mese pai? Ndozvandinoda kuti pane imba. O imba iyo ndiyo yamaingorovera ratira? Eh. Alright. Tadaro. Saka imaiti makapiwa dhola munorara mese. Eh, Ndizvo. ndozvavaiti. Saka pese paikupai dhola maibva manorara mese. Ndozvavaiti. Vaimbokupewa chikafu here chombozi kana kasipu maipiwa here? Asi pakwete. Saka raingowo dhola ravaikupai munorara mese. Saka kafo kafu kanaka makapiwa $4 ndizvo? Ndizvozvo. Pamwe pacho achiti hanzi handina mari. Ndozokupa. Ndozokupa. Saka mari yamakapiwa imi mari. Yanga isingabude. Saka imi makapiwa imi mari. Haisvike $5. Naye amai, ndiri kukumbira kubvunza kuti imimi mungaite makore mangani? Ini Makore enyu mane makore mangani? Ndine 35. Murume wenyu uyu ari makore mangani? Pamakore angu handizivi. Ko ava nhai imimi aSabastin mune makore mangani? 61. 61. Chikomba chiri kuti chine 61 makore. Ava sekuru. Sekuru. Ah, ataure zvakazara. Eh, eh, amai ava kuti vane 35 years makore ababa ama imimi amai imimi nababa ava mune vana here pakati penyu? Mune vana vangani? Tine vana vatatu. Vababa. Ko chikonzero chakaita kuti imimi muzotanga kutsvaga tsvaga madhora aya kunze uku chingava chii mumba menyu? Mumba hamuna kana dambudziko. Hamuna dambudziko? Hamuna. Aiwa, mirai mirai tiri hatidare riperi. Baba, ane mazo zvavataura. Ane mazo zvavataura. Chimbovabvunzai zvamuda kuvabvunza vadairi kana muchiti vari kunyepa. Vabva vati muri kunyepa vabvunzei. Taurisai. Anoti ndimi maitotanga kutaura kuti kumbira kumbira kuti izvo ndibatsireiwo nechakati. Aiwa, imimi zvamatiudza vabvunzei mubvunzo yamatibvunza. Saka nyatsotaurei pakati chakati bonde here, dhora here, nyaya yedhora hamuna kubvira maitaura. Saka bvunza zvatiri kuda tiudzwe. Zvemari. Aiwa, bvunzai imimi zvavari zvavari vari kuwandisa pamuri kuziva. Nokuti mataura zvakasiyana. Baba musatitambisire nguva mataura nyaya yekuti izvo amai ava ndo vaikutanga here. Aiwa, tinoti vabvunze, aiwa vabvunze. Bvunzai, vabvunzei. Imi hamuzi mai nditanga here? Kuti vaitanga kuti kuti izvo imimi. Kwete. Mirai mai, mirai. Mumba murume wangu mubonde racho riri kunetsa. Kwete, handamena mutaura mashoko ino. Handina. Hazvibvumiki. Handina. Ane moto here pabomba? Hongu. Dai pasina moto. Handiti dai tisina kuita vana navo. Aya gonya rodzima umberi. Hakuna. Asi riri kupisa. Riri kupisa. Amai. Moto una baba nemoto una baba vane moto wakawanda ndivapi? Ndibaba. Aiwa ndizvo aiwa ba Eh baba vane moto wakawanda. Aiwa idhora. Pamusoro yevatongi tingaswerere panapa. Dambudziko riri apa rakaitika baba ava vakangwarisa. Vakatora advantage yeurombo hwamai ava. Mukundinzwisisawo. Vakanzoziva dambudziko rina remumba mevanhu ava. Ndokuti vakavataura nyaya yemadhora amai ava vaitozomboramba nechikonzero kuti mumba munenge makaoma. Baba ava ndakakuudzai kuti vakangwarisa vaienda kumba kwaamai ava nemurume votuma murume kunotenga sikadhi usiku handizvo here baba imi? Amai baba ava vabva vasara naamai ava handizvo here amai imi? Ndizvozvo. Eh, baba ava havasi munhu akanaka kugarisana naye. Muona vakatora advantage yemumba yeurombo hwevanhu hwemurume nemukadzi. Vaiziva kuti murume haana mari vomutuma unotenga sikadhi ivo sara vari mumba usiku. Aiwa asi naye changamire ndingokubvunza iwo zvangu. Vanhu vari muno varume wavo varombo vakawanda. Handiti ka? Saka muri kuti vakadzi vese varombo ndizvo zvavari kuita here? Havadaro vamwe vamwe vanodaro kusabatwa. Ai nyatsotipindura tidzidze. Tidzidze. Urombo ihwohwo hune havasi vese vanodaro. Vamwe vanoenda nekuimbika kwemunhu. Asi vamwe kusabatwa. Saka chiro amai ava vakarepwa ka. Kana muchiti aiwa kana muchiti aiteka advantage yekuti anotuma murume vakarepwa. Havana kurepwa. Kutora advantage kwavaita ndiko kuti vaitoziva kuti haana chinhu. Ndakangouya ndichitaura kuti ndokupawo chakati. Honai pakatangira pamurume. Murume chaiye ndiye akatanga kutonyengwa nababa. Because aitumwa nedhora kunotenga sikadhi. Vaitoziva sikadhi haaiwani dhora rekutenga sikadhi. Amai ava ndivo vakazochengeta imba yavo nekuti murume murombo orara nemunhu. Ava ndivo vane dambudziko. Asi kamukadzi haagone haana kunyenga baba. Hanti akati moto hapana. Varambirwa mukadzi ari kuramba kuti haana kudaro. Saka imi pamakararwa nemi mimi makadii kuudza baba ndararwa navo makanakirwa sei musina kuvaudza vadzoka ko sei musina kuvaudza 4 times ka 4 here varume nedare ka 4 mongoti vanhu ari mwadzi murombo Zvakanakai nyaya tainzwa. Asi amai e zvino varume venyu vairi vakakomba iyi ndizvo ndotaura nemi amai but ndo varume venyu vakakomba iyi vairi ka vanoziva nyama yenyu ndizvo asi pane mwoyo wenyu chaizvo zuva ranhasi ndepapi Pamurume wangu. Vese varume venyu pindurai taura. Venyu vese ka pamuri kunyatsora nhasi ndepapi? Pandagara ndine imba yangu ndopandiri. Taurai pamuri kuda amai. Taurai zita rake munhu wacho. Rahoward Nopolo. Oh. Hameno vemi baba mudiki Francis mazvionawo sei kuti eh, zvino ari kuti ndikuda murume wangu kwee muri kufungei nemukadzi wamanga manonga uyu wechidiki uyu hazvina mhosva eh. Zvakanaka. Ngatichiendai panyaya yekuti tipedze nyaya. Imi baba muri kubatwa nenyaya yekuti makapfimba mukadzi wemunhu mukarara naye ka four times pamwe ka four ndekongonyara mudare pamwe kanotopfuura kana kusvika kuten nekuti mudare wangu wabva wataura zvese zvamaita nani Pamairana nawo mainge makapfeka here makondomu? Amen. Aiwa, amai ndo vari kubvunzwa. Amai. Kwete. Mave nemapurika. Kwete. Mangoita feya feya. Pamusoro pemambo, munhu anonyepa, manyepera mambo kuti vapfeka makondomu. Munonyepa. Zvino ka four times maingonyengana feya feya. Kweye zvino kana mine ndubu munoziva sei? Hamuna nhumbu? Kwete. Ndinobayiwa. Hamuna nhumbu? Handina. Okay. Nawe mukomana. Woti zvino gomba rako, gombarume rako waribata. Zvinoti nemukadzi wako. Mambo. Taurisai, taurisai. Ndakangoregerera nenhau yekuti upenyu hwatiri kurarama tina amai pamusha vasingationi vanotorwana parizvi. Saka mukadzi wakamuregerera. Ah, usachemeka ndini ndakanyanya mukadzi wako. Weka mwanangu. Ko zvino chikomba chakanyenga mukadzi wako unodei? Taura warohwa here ungachemere mukadzi vaka kana akaenda iye vakadzi vapera. Indoreva kuti bundu rako ribva rabva zvachose. Taura wega kuti mambo ndanga ndifunga kuti murume andiripowo zvakati. Zvakaita pamukadzi wangu handi ndizvo zvakanaka. Chikomba wagadzirira wagadzirira kuti tikupe mutongo mhosva wakapara yemudongo mawaienda nemukadzi womunhu chekutanga takutokuudza usati waudzwa mutongo wabatwa nemhosva yekunyenga mukadzi womunhu zvisina mvumo pamwe dzimwe nguva une chirwere waparadza imba pamwe iye ava nechirwere uchanoparadza kumba kwako une mukadzi kuma musiri yepanzi vane zvavada kutaura maererano nei pane nyaya iri apo vane chii yavanoziva here chekuti Ndavauye vanzwe judgment takutopasa. Mutazoshamisika. Ava vane mhaka nedare redu ava. Vari kunyebera dare. Saka musati matovatonga changamire uko. Ivo ngavambovatongai vatipe chedu ah vasvora dare redu. Kunyeba kwavari kuita. Saka musati matopanana zvemhosva dzavo ngavambotanga varipa yedu mhosva tiri pano. Ukunzwa mhosva yauri kubatwa nayo? Yekuti wabatwa nemhosva yekuti unonyebera dare. Chokwadi chokwadi ndaona kuti baba ava ka anonyepa. Inde ane 60 years iwe uri 61 years. Vari kutamba nedare zveshuwa. Vamboti tati protect. Chitupa cheruvi. Changamire, musati mavapa henyu judgment dzavo, chimbopedzai navo pedu kuti sunungure. Tora mbudzi yedare rawanyepera. Wanzwa here? Ah, murombo haanyenge mwana wevanhu, hapare mhosva. Kuiwana chaiyo ndakatouya nayo kunoku yekupedzisira ndasarirwa nehwani chaiyo. Ndiyo iri kuuya kudare iyo. Usati watanga yakuripa. Andinzwa. Ini ndine mweya waBhaari, munhu anonyenga mukadzi womunhu. Mambo, tenderi nda kutema murume. Aiwa, tinomutaurira zvakanaka. Pamunhu anonyenga mukadzi womunhu, munhu akaipisisa. Unouraya. Ukamuwanikidza, akakuwanikidza unogona kumurwisa ukamuuraya kuparadza umbowo. Saka uri munhu akaipa. Munhu akaipisisa pasina munhu anonyenga mukadzi womunhu. Anotoenda kunoba, ada kuriritira mhuri kuti idye. Pane anoba property zvakavanzika zvemunhu. Ndoo zvatinoroorera zvauri kuba iwewe. Vakanzarwa adzimai ako ava unonzwa sei? Zvinorwadza. Saka unofanira kurwadziwa. Changamire, chimboitai kuti vataure modzoka titonge. Amai. Chamavadamira. Ndinokumbira kuti mune chekutaura panyaya iyi. Taurai. Imi ndimani? Zita renyu rizere zvamunoziva pamusoro penyaya iyi. Tine maminimini. Alright, taurai henyu. Mukadzi waSabastini. Pane zvamunoziva here maererano nenyaya iyi? Tsanangurai zvatinoda kunzwa. Inini baba vakageza vakati vapinda kumasikoro nabhora. Ini ndikasara pamba nemwana ari form one musikana nemusikana. Vatarara vatazomuka tikati mwanangu baba hapana huni. Tatanga kutsvaga huni. Vatasvikirwa nemuzukuru. Changoti tandei kutsvaga huni. Svika nemuzukuru. Taurisai zvenyu dare vaive sariko kuvanzwawo amai. Mati baba vakanoona bhora. Vakageza chitokunoona bhora. Ndobva vakusiya imba vadzoka marara. Aiwa. Baba eh kurara ndakarara. Masikati. Masikati. Eh. Ndachigenderana zvangu munyu pamba pamucheni nemwana wangu ari pomuhwani musikana. Vatarara mucheni muye muye patati mwana wangu baba hapana chi huni. Ndikatotsvaga chi huni. Changu chitsvagei huni. Muzukuru vasvika vakasvika vari two muzukuru nemumwe wake. Gogo gogo ndati ehoi. Zvikanzi sekuru variko. Ndikati sekuru vaenda kumausiku. Zvikanzi tichadzoka. Ndikati sekuru vanodzoka zvino here? Vangoti muchaita sei? Muchadzoka pane zvino izvi. Havadzoke zvino izvi nekuti vanodzoka gore rese vachiti gore rapera. Zvikanzi oya chikoro. Ndanyarara zvangu. Ndikati sevanhu vanoita sei? Vanogara vachiziwana sekuru vanopota chienda ikoko ndangonyarara. Time time ndichiri kutsvaga hunhu dzangu padhuze nepamba kudaro. Muzukuru paasvika gogogo achiita zvekuratidza kuti munhu akati ane zvaashatirwa. Bata gogo gogogo anti munoona murume wenyu. Ndikati vaita sei gogo ndatenga nguva nechi nehana. Kuti chii zvakandinetsa. Pandaramba ndichiteera ndasvika zvikandidongorera mumba umu. Ndasvika shuwa mumba pandadongorera. Ini ndakaona vanhu vari two asi vanga vakapfeka hembe. Ndatanga kuvapopotera ndichiti Vachiitei? Wangu wangu vari two vachitonzi vapedza kuita cheupombwe. Anzi vapedza. Ndobva nemuzukuru. Vangu vabata vaine chi mai wangu dongorera mumba kubva ndaona vari muzukuru vari two. Asi vangu vachinzi vanga vasina kupfeka hembe but ini ndakaona vapfeka hembe. Ndatanga kupopotera murume wangu ndapopotera muzukuru. Ndichivatsiura ndichipopota. Muzukuru wamapopotera ndoupi? Uyu murume wangu uyu nemuzukuru uyu ari pakati ari mwana murume. Ukama hwavo hwakamira sei? Uyu murume wangu uyu amai veuyo uyu nditete wavo. Saka vanotomboenda vachiti hazvo tinotandara vachitisiya kunga tichikuita kutandara kumuzukuru. Handizivi hangu ini kuenda kunotandara. Pandaona vanhu vatamira sei vaenda kwasabhuku vanhu vaungana vachiti ndakangogarawo. Vakaenda kwasabhuku. Saka amai atete vacho vachiripo here? Eh, variko. Variko. Variko kumba kweuyu. Ndovanonzi havaone nemukwasha. Eh, havaoni. Saka mukwasha usima musodzi yekuchemera kuti mai vacho anovachenge uti chii iwewe? Havaoni, vanorwara, vanongoita zvese zvavanenge vangoita varipo. Aiwa, vatoyamboswerera nyaya iyi ingatitorere nguva. Ndofunga hapana chasiwa chekuti chingaise judgment. Sekuru, motipawo mombe nhatu dzekupa muzukuru uyu zvamakamuitira pamukadzi wake. Ah, ini kwekudziwana chaiko handina. Ah? Kwekudziwana mombe chaidzo ana handina. Ko munowanei? Ndingatombotanzirawo kana ndakanzi mbudzi. Mbudzi ndeyedu pano isu. Aiwa mbudzi ndeye pano. Mirai musavamhanyire. Mbudzi munengani sekuru? Emai kwasara one. One ndakaunza kuno. One ndakaripa sabhuku. Saka mbudzi yamunotsanzira munenge muchitora kupi? Ndinozotsvaga muhama. Madii kutsvaga dziri mombe? Ndinokupai matems ekuti mukatipa mombe mouya nemwe mombe muchiuya nemombe. Ndasara ndiri one nasisi vangu tiri two. Sisi vangu vakatora ruoko vakarohwa ende vari kutorwarawo variko. Hapane nyaya yavataura isu vatada kubata vanhu. Pane nyaya yamata sabhuku makamba mbudzi yei? Hmm? Mune imwe mhaka yamakapara here? Ndakaenda kunochinokumbira ruregerero ka. Zvakanzi izvo kuti ndizive kuti wakumbira ruregerero unondipei. Arya vatsanangure nenyaya iyi here? Sabhuku ndiani? Havagone kutsanangura nyaya yavo maonendoro baba. Vanhu ava vane chitsotsi chavanonzvenga so. Ava vanhu avakaenda sabhuku akavati musha mangu handichakudai ava handizvo here? Ndizvo. Mwazonzwa nyaya yakaitika ndaenda kudhamu ndine musangano kudhamu handizvo here? Vakanzi handichakudai musha mangu ava. Mune imwe nyaya yakaitika musha sabhuku akati pane murume ari kujere zvinhu vakaurayana pamusaka pekunyengerana vakadzi. Akati vanhu vemusha vakati hatichada kugara nechi nevanhu ava. Musha wakatonzi musha unoripwa zvino anoda zvekuti akaripa sabhuku haana kuripa sabhuku akaripa chi musha. Saka pamuri mamuyozera kunyeba here kuti sabhuku yakaregerera? Aiwa, yava ndakananei navo adzimai vangu ava. Ah, vabvunze. Taurai amai. Pamusoro yedare. Varume vangu vakati inini paakaitika nyaya iyi paipaita vanhu vakawanda handina kuona nguva yekutaura nasabhuku. Ndakuenda kwasabhuku kunokumbira chi ruregerero nyangwe ndakatadza kungokumbira ruregerero kuna sabhuku ndadai ndakatadza chero nyaya yacho ndizotongwa. Amai musona kana musangano kudhamu hamuripo. Munozera. Pamusoro imambo. Musani makaita musangano kudhamu. Munoziva here? Handivazive ndida kutaura pamusoro pe kuti ndinyaya yekuti ndaifanira kuuya kudhamu. Handida kuti sei musina kuuya kudhamu. Hamusiko, kudhamu hamusiko. Hanzi hamusiko kudhamu. Awo mamu, ndakaita musangano kudhamu hamuriko. Tatiripo. Nyaya yakakurukurwa yakanzi sabhuku akanzi akanzi kuripa chi. Nyaya mbudzi yanga iri yakabviswa. Yekusvibisa musha. Mvura pamiri kunyepa chete. Vari kuramba vachinyepa baba ava vanonyepa. Ende vari kukanganwa kuziva kuti ini wacho ndini ndakatoita nyaya yekuti muvapa dare rino munozviziva. Chamura mene vabatwa nemhosva chii? Ada kuwedzerwa imwe mbudzi futi yedu vasati pedzere nguva. Pandaenda pataenda kuya kuchivaperekedza ndikanzi saka muda kuripa mune chii changu kuti munotaridza kuti ndikumbira ruregerero. Zvikanzi ah ndine mbudzi ndiyo mari handina. Zvikanzi uyai nayo. Vavabvunza kuti ndiuya nayo rini? Zvikanzi mangwana kuzunti ramambo vanhu vese varipo. Vanhu vese vachidzi vachiona vosvike. Amai, mubvunzo uri kuti amirai, mubvunzo uri kuti mbudzi yavakabhadhara kuna sabhuku yanga iri yei? Aiwa, pindurai kuti ndeyei? Ndeyekusvibisa musha here kana ndeyekumbira regerero? Panoda kunzwa chete. Ndeyekumbira regerero hanzi? Eh, chinyararai mapedzi, tingaswere. Pane zvanga zvataurwa namambo Mambo vati munofanira kuisa mombe 3. Ah, hapana kwandinotombodziwana. Munotodziwana baba, musapera kuita mhosva kuti munodziwana. Dai mamusingawana ndaigokunyenga. Nokuti hamuzoona mana mhosva, mukati hanzi ndakuponda munhu kuti hanzi handisi ndakapondana. Mune mhosva makatora madzimambo. Itouya kuita naye namambo. Nyaya madzimambo. Inzwai sekuru. Handei panyaya yekuti ndakuitii mombe nhatu. Zvandati mombe nhatu yekutanga inouya sarini. Handina fungidziro. Hamuna fungidziro? Yekuti ndingariwa kwekuiwana kwanyina ndokwandiri kushaya. Changamire regai ndikutaura izvi. Judgment yaiswa namambo apo. Vanoona kungoenda nemi police mugonotongwa muriko asi modzoka mobhadhara zvakare mari iyo. Munotora mopinda mukoti. Mapinda mukoti imwe yakadarika iyo. Moenda kujeri monogara iko modzoka asi mombe dzataurwa dzinotobhadharwa futi. Vanozviziva. Kana mamusikazivi batai mashoko angu. Eh, chizizivai. Ndo zvitoripo. Kana mati mimi munoda kumboita mukonyo tochiti mambo a ah, changamira vane mukonyo itaiwo mukonyo ngavambonovharirwa vakambonotongwa 3 months vachigara kujeri wozodzoka asi mombe dzitinge chimuzida futi saka zviri nani kutobisa mombe zvinezvi musati mapuwa mukana wekuti muende kukoti imwe dare guru futi tinogona kuzviita izvi simba rekuti madzimambo saka imi tironga izvi ira mashoko ataura mambo hanzi mombe yedu yekutanga inowanika rini changamira taurisai kwekutangira chaipo handidi kunyepa Pamainyenga hapana mbozvifunga izvo zvichazobata. Sekuru, hatidi kutenderera nyaya. Imi mungashaya mombe tatichitanga mambondipa imwe chete ndokupai mwaka wekuti nguva tikasvika nguva yakati moisa mombe tikasvika nguva yakati mondipai mombe kuti tipedze mhunza shungu dzemwana uyu. Pakaipa. Ko nhai sekuru, imi munowana madhoradhora ekunyenga pazuva, ivo madhoradhora iwoyo mukabatanidza haasvike kumombe. Changamire, uyu mutongei uyu. Mutongei isusu ka chitaurire changamire kana imwe mombe ichiuya kupera kwemwedzi or mwedzi miviri tozotora matani tobatsira rombe dziuye tisateerera mutipedzera nguva uko zvino nhamo yake hatine nazvo totaridza zvemhaka yakapara saka yada kutongwa saka mapedza nyorwa shamwari changamire wangaisa tongo chakumbiro ndinoona mbiri saka dzaunyorwa dzanhatu apa imwe yacho inodiwa kupera kwemwedzi ndoda kuudza vapindu rako riya tinotora tichipawo kana taona kuti uri murombo akasauka hatishaye pandore bindu kana pastand pako saka gondo harishaya hatishaya imwe yacho mwedzi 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 handiwatadza kutaura chichemo chako takukuchemera rasta ari pangu apo ane nzvimbo yakadiwa anayo nzvimbo yakadiwa imwe nzvimbo yacho haisi yangu saka ndiye mwana eh, ndo yatotora ndinonakidza iyo yoreva vasaina apa tipedze nyaya ata matadza kutaura saka pera august mombe dzofangidza kwani togara apa tipe mombe dzakati hatipamidzireni Zvekuti munenge muchitira varombo hatina zvipfuyo imwe mune makatogara tongoti anoda kugara uya ogara tipe mombe tipe mombe tipe uyu topedza ndakukudzai hatina hatipererwe tipe ana sekuru matsotsi Ambira mune mhuri yakadii? Mati? Pamusoro changamire. Ini ndine mwana hwani nababa avo ari fomu hwani musikana. Vane vamwe vana vavo vairi vakomana. Mwana wangu ndiye wechitatu, ini ndine mwana hwani. Saka vanotsvaga. Ari fomu hwani. Ndinoti dambudziko iroro. Ivo vakomana tu vari mago. Vakomana vari kuchikoro futi. Ah, vasi kuchikoro hwana ina akumbosiyana kuti ari kumukuru. Vamwe vakubasa. Hwani ari kushanda pabata yemunhu. Ah, mwana angagare pana babanda zvakadai. Asi iwewe mwanangu futi usajaire kugumbatira madhara akadai izvi uchisiya murume wako wazvinzwa watii taurisa wakabva wasvipira pasi nekuti mabatwa ka chokwadi hautye sekuru vakadai uchigumbatira mwana mudiki akadai imi nemakore makani ko taurisai 43 moto uraiti ambuya murume nani makore mangani uda kuchemba here mama aiwa tarai chemu zvamabvunza hazvina basa Munouya kudare. Makatorwani? Munouya zomang'ara tatoitambira nyaya toida. Tati toida nyaya iyoyo pano motouya zomang'ara. Ah, sungai. Hatitonge nyaya, makutongesa nyaya mbiri amai. Ndati kana mune nyaya munouya mudare. Ane chichemo.